Vadikani mufaro wangu kusangana nemi pachikuva chemhemberero patinodaidza mazera akasiyana-siyana nevanhu vanoita ndima dzakasiyana-siyana munyika yeZimbabwe. Tinoda kurakidza pasi rose kuti aiwa, iko kumusha kwedu kuno kuZimbabwe tinadzo shasha, asi hatigoni kupinda muchikamu chino tisina kutenda vakotsveri vedu vedandemutande vanotipa iwaya masaisai ekuti tigone kutandadzana pasi rose. Mike Samba Show is powered by Dandemutande. Nedandemutande zvinoendeka. Tinotenda zvakare ana Wamambo Space Creatives vakatipa musha watakagara unoyo. Tinovimba kuti tiri kutandadzana nemi nemufaro. Nhasi tina mai vane mukurumbira vaita mabasa akawanda mukati meZimbabwe ekuti tianhonge padanoda zuva rese, asi mashoma atichakuunzirai ndo atichakurukura pano. Regai ndivasume kwamuri kana kuti regai ndivape mukana wekuti vazvisume kunyika. Makadiko mai? Ndiripo. Makadiko mai? Ndinofara zvangu. Makadiko asikana? Aiwa, tiripo. Imakurukuti egore dzvaka? Aiwa, Mwari vakanaka. Aiwa, ndizvozvo. Tapinda. Aiwa, tinongori munyasha. Nyasha dzavo dzatiita kuti tisvikewo. Aiwa, ndizvozvo. Tichisvika tichibva tauya kwamuri. Aiwa, ndizvo zvanzi vakamboonana havashayani. Ehe. Saka ini ndinoda kuti muzvisume kunyika muchitaura zita renyu chairo. Kana muine remadunhurirwa muri, tandoziva kuti kune mazita anowanda-wanda, kuti remunhu chairo raakapiwa nevabereki vake, kana kuti raari kufamba naro, kana kuti remadunhurirwa. Ndikati zvisumei, munoti ndimani? Aiwa, inini ndinoitwa Mai Mungoshi. Zita rokuzvarwa chairo JSS. Saka ndinonzi JSS Mungoshi kana kuti Gogo Mungoshi. Asi ndine mazita andinoti kana ndichifamba mustriti vanondidaidza nawo. Rakazonyanyisa kuita mukurumbira ndiro rinonzi Neria. Ndizvozvo. Tinokutenda. Aiwa, tinokutendai. Ndafarira pamaita Gogo. Aiwa, tese tavada Gogo. Zvatambekitaura tise tatapa mhepo tachifunga kuti nguva yeugogo inguva yenyasha. Amen. Inguva inofadza kana wakunzi Gogo. Zvino mazuva ano vanhu kana vanitowana towanobva enda natwoka. Munopaona sei kubai Mungoshi? Inini hangu ndichiri kunzwawo futi stereke. Ndakaita vazukuru 2 mukomana wokutanga. Vavo ndinotovaisa palist yokuti vana vangu nokuti ndo vandakarera sevazukuru. Ipapo ndakaitirwa nyasha dzokuti ndarerawo vazukuru. Iye zvino ungamuona unenge wamupuwa nani? Hapana. Asi ndichizotarisa ndobva ndati kunyangwe neniwo nguva yangu dangwe rangu ndakarera ndika. Harina kurerwa nambuya, asi takatambudzana. Ndizvozvo chaizvo. Vachida kumutora, saka ndaigoti vanomutora ini ndozoita sei? Ndizvozvo. Saka ndiri kuzvionawo zviri kuitikawo kuvana yezvino. Ndizvozvo unenge wakumbofunga vakauya kanguva ikako unenge wakuda kuti ini ndakayamboitirwawo nyasha zvakare. Ndine chizukuru chakauya namai vacho chakatozosunungukirwa kuno, vakabva vavharirwa kuno mazuva eCovid aya. Iwo vaingochema kuti zvino isi tichitofara kutoti aiwa aichocho chakapedzera chaita chimwana chaGogo. Asi aiwa, vari kwavari tinongotenda Mwari. Aiwa, tinotenda. Nhasi tiri pakupemberera Mai Mungoshi. Mabasa enyu amakaita atizunza, tinoanzwa. Nekuti munoziva zvimwe zvinhu kana makagara nemunhu kudai ari munyika yenyu munenge muchingoti tichati motozoona toti kuzvatisina kupa munhu uyu nguva yemhemberero. Chino chamuri chikuva chemhemberero paMike Samba Show. Basa renyu rakakura ramakaita mukati menyika yedu, asi ndinoda kuti mumbondipa kanhoroondo kwekumashure kuti makasvika sei, nekuti sinokuzivai semunhu akaita mitambo yakawanda yatingati madrama, mafilmu, zvine mazita akasiyana-siyana. Imi makasvika sei ikoko? Nhoroondo yacho yakati rebei. Pamwe dzimweni dzenguva machisamba kuno zvekudzidzira kuti uzoita zvaunoita, kozouya zvimwe zvinenge zvakangozvarwa zviri mukati mazvo mako iwewe. Ndizvozvo. Ndingangofunga kuti inini pamwe ndakazvarwa ndiri kudivi rezvakupupurwa nenyika takatarisa kudai.
kuti ndichikura ndiri mudiki ndaifarira zvemitambo ndaitofarira kana kuridza nyange dei kuri kunzi zvainzi mukati ndaiwana opportunity yekuti ndipuwe gitare kuti ndiridze zvinhu zvaingondinakidza asi kuti panguva yedu isusu takazvarwa kudhara magitare havana ngwari mapundu. Aiwa takazvarwa kudhara asi munofanira kuziva kuti vanoti maiguru munotori mufano wangu. Ndaitarisa makore enyu ndikati kamunin'ina kangu munotori nezera nemunin'ina anonditedzera. Saka vano ndivakoma. Ndivakoma zvechokwadi izvozvo. Ya tichikura pana nangwari mapunduka vairidza magitare avo mumatreni chichi. Apa ndiri kutaura nenyaya yekuti ndo vanhu vataiziva as we were growing up kuti kuna nangwari mapundu. Ndichirevera kuti dai kwainzi ndaiwana opportunity yakafanana nekuti ndairibata gitare rangwari mapundu pamwe ndairidii ndaitonakidzwa, asi kuti ndakawana opportunity yokuridza flute ndizvozvo nokuda kwehanzvadzi dzairidza flute. Saka ndakatozviona mazuva edu changa chiri chinhu chaishamisa chaizvo kana isu taidziridza. Saka ndingangoti ndo kwakarerekera kuenda nokuti as you grow up mwana achikura sometimes unotoona kuti mumwe hatozvifariri. Ndizvozvo ndingangotaura kabit sokuti ndakanga ndakaroorwa nemunyori. Munyori uyu aifarira kungoti akaona chipepa otonhonga otodii akunyora akutoverenga kana kuverenga kana bhuku rakabvaruka kana magazini. Saka zvaingorerekerawo kubasa rake. Saka ndichiti nini ndanga ndakarerekera kune zvemitambo. So pandakazokuravo ndiri kuchikoro ndaiita zvemadhirama. Ndizvozvo inini pandakatangisa kukuonai muchizviita ndakabva ndangokuisai kudivirana mukadota. Ndakati ava mai ava nokuti munoziva kuti izvo zvamataura zvekuti kune zvimwe zvinovakirwa matiri nanyadenga zvekuti munonyatsoona kuti ava havasi kuita zvescripta nekuti zvescript munozviona zvirimo munozviona. Saka ini pandakatanga kukuonai ndakagutsikana ndikakufananidzai ndikati zvirimo ndizvozvo chaizvo. Saka kumba uku tinoziva kuti pamabasa iwaya ekuti munhu ari pawairesi ari pachivhitivhiti ari nguva idzodzo dzakapfuura vamwe vana baba vangu vasingazvinzwisise kuti munogopinda apa kunoita mutambo uyu munogoenda apa kunokurukura nevanhu avo. Imimi kwenyu zvanga zvakamira sei? Kumba kwenyu kwamanga makaroorwa, kumba kwenyu kwamba makabva zvanga zvakamira sei? Makawana here rutsigiro? Nekuti rutsigiro ndo runoita kuti kamoto kamberevere aka kanobuda uko. Ipapo ndinoda kutenda Mwari. Samba rutsigiro ndakaruwana both sides. Kwandakabva, kwandakazvarwa, kwandakandoroorwa. Pandakandoroorwa munozviziva kakuti kana uri muroorwi uri muroora mumusha dzimweni dzenguva zvinotinetsei. Asi nokuda kwekuti munhu wandakanga ndakaroorwa naye munhu aitofarira nyaya idzodzo nokudawo kuti iye waitoitavo izvozvo. Vaitawo zvemitambo kunana Reps Theatre as he was growing up. Ndisati ndasangana navo vaiva vachitoitawo zvakawanda zvemadhirama izvozvo kuReps Theatre. Saka tichizopinda pazvechivhitivhiti kunyange deni vana vamwene vakanga vasingazvifariri vakatongodaidzwa nomwana kuti vasvike pakudii kuzvifarira. Ndichitaura kuti vana vamwene ndingangokupai kaexample kaone pakabuda Neria. Vamwene vangu vakauya kumba vachibva kumusha vakauya kumba ndobva Neria yaplayiwa vakanga vakatarisa chaizvo. Hapo paya pandakanga ndakapfeka night dress. Pane scene ine kupfeka night dress. Ndiri mukadzi wemunhu. Vamwene vangu vakagara apa. Saka murume wanga achifanira kunge wanga ari murume wangu mufirimu akauya akagara pasaidi pangu anga asina kupfeka sheti. Handiti mazera edu isusu ndagara nemwe murume pasaidi mubhaisikopu achida kuzondondibata kudai. Vamwene vangu vanga vakagara pasaidi neni vachibva vaenda kumashure kwangu
vachibva vazvivhara maziso vakati mashure aregerai ndivhare meso, ndobva vaenda kumashure kwangu kudai vakazvivharidzira, asi vanga vachiseka. Ndobva vati zvapera here? Ndobva vati mama, hapana chero changa chichida kuitika apa, hapana chinhu changa chichitika. Nzwisiso yandinoona yavanenge vasina, havazive kuti ipo paye panenge pachiitwa zvinhu munenge musiri michete vaviri varipo, munenge muine vanotarisa nemakamera, munenge muri pano vanoita zvesaundi, panenge pakatozara vanhu. Saka kazhinji kacho manje vanenge vakuda kupedza nyaya yekuti izvi zvakazopera sei. Ndizvozvo saka ipapo ndakabva ndavatsanangurira kuti mai, ipapapo tanga takatowanda sekutaura kwamaita, vachibva vati ivo havana kutombokumbuka nazvo, asi kuti vakangonzwa kunyara, vakangonzwa kungonyara semunhu munozava vakura ka, nekukurawo kwedu kwataitaivo isusu nenguva iyoyo zvaiva zvatakasiyana. Saka ini ndakawana support yakawanda chaizvo kuboth sides. Tinozvitenda, tinokudza Mwari. Regai titi pane mukana unoyu ikoko kwamuri ikoko, kana muri vatariri vevana, kana muri vabereki, tarisai zvinofarira munhu, tarirai zvinogona kuita munhu. Nokuti mai Mungoshi vaiti kana vachinge vari padhirama kana kuti vari pachii kana vari pachii, hawaimbofunga kuti zvinhu zvanzi ngatiitei, waitofunga kuti chinhu chiri kutoitika. Ndokugona kaikoko mai Mungoshi, ndokwatakudaidzirai kuti izvozvo unozviita sei. Nekuti mazuva ano kune vamwe vekuti kana achitaura kudai unotonzwa kuti pari kuverengwa script apa, kuti nezuro ndakaenda kumusha ndikadzoka. Zvine mai mhanzo kuti nezuro ndandiri kumushaka, ndikabva kumusha tikabva tazoenda kudai, ndikazodai murume wangu akazodini. Izvozvo munhu anozviwana sei? Asi manga mandipa mhinduro kare muchiti zvimwe ndezvamusika vanhu zvinenge zvirimo, asi kurudziro iri pano ndeyekuti kana wapiwa mukana ramba uchingozviita. Ndoziva muchiita njake njake. Njake njake yanga yakisina kunyorwa here nababa wekwenyu? Njake njake yanga yakanyorwa nababa. Saka iyo njake njake ndo yatakatanga kuita pachivhitivhiti chemuno munyika, TV yedu, our national television. Yanga isati yanyanyisa kuita zvemadhirama. Yanga zvakanyanya zvanga zvizvana Mukadota. Like you were saying kuti Mukadota haiti script. Akanga asingaiti script. Aingoti nhasiwo ndiwawe maini, mama Phineas, nhasi tiri kuenda kumusha, zvatopera. Saka vakazoti aiwa, takangoonawo vanhu vauyawo kumba vekuZBC vachikurukura nababa vachiti tichidawo kuti tiite bhuku renyu rinonzi njake njake. Ndobva baba vati no problem, zvikanzi asisi tikupai basa iri kuti muite muri imi, muone kuti vanhu vachaita, nokuti ndimi munoziva rungano, ndimi munoziva kwaruri kuenda nako. Saka tinoda kuti mungoita imimi, isusu tongozoya nemakamera edu nezvese, toita basa redu isusu rekuZBC kuti zvichigobuda pachivhitivhiti. Ndichiri kurangarira kuti kana even ZBC pachezvayo yakanga yatotaura kuti hatina mari yokukupai, asi isusu nokuda kwokuti tainzwa kunakidzwa nazvo takangokwanisawo kuita take part in that. Asi inini baba vanga vasati vanyatsoziva kuti ndinozvigonawo here. Saka pamusi iwoyo pane mukadzi wavaitofunga kuti ndiye wavari kuda kuti aite mai apa. Saka takadhiraivha tikaenda, nokuti kwanga kuine drama group kumabvuku. Saka vana ava vanga vatogara vachitomboita iyoyo njake njake. Saka vanhu vokuZBC vakanga vaona vana ivavo vachiita njake njake. Ndobva vazoti regerai tindokumbira kumuridza akanyora kuti vanotibvumira here kuti tiridi. Ndokubva vatiudza kuti munogona kuenda kumabvuku zvakadai zvakadai mundosangana nevana variko, mobva machinwatsokasta kuti munogona here kuti ivavo varipo vadii. Saka panga pasina mai, vana vamwe vese vanga varipo, vanga vakatozvikasta, asi panga pasina mai. Ndobva zvanzi hatina mai. Saka drama kudhara tichitangisa, that was 1985. Zvekutarisa mazera nechi zvanga zvisati zvanyatsa kuti
saka ndingatoti mwana anga ari musikana wa second born yamai ivavo angatori mukuru kwandiri, but takangoita zvakadaro. Tizvozvo chaita zvakadaro ndokubva zvanzi naMungoshi, aiwa regerai nditsvage mai. Vanga vaine mumwe munhu wavo wavanga vainaye mupfungwa mavo. Munhu uya ndobva vamushaya, anga atori kunze kwenyika, anga ari munyoriwo wokusaidhi kwavo. Ndobva ndatongovati takatogara mumba zvanzi ndamushaya mukadzi uyu. Regai ndigotaura nevana vekumabvuku kuti havana mumwe munhu wavanoziva here timutrai. Ndobva ndati komadi kumbonditirayawo saizvozvi tichitotaura mumba. Vakaseka chikweko tokutirai mungazvigona here izvi? Ndikati aiwa handina kuti ndiri kuzvigona, asina kuedza, ndiedzei. Zvanzi ndikati zvanzi alright regera titi. Ndakangoita ka1 zvikanzi I think munokwanisa. Tainda tazotonikikira, ndo pakangotanga nyaya iya, nokuda kwokuti ininiwo kuchikoro ndanga ndichitoriwo munhu achaizvo wepamberi panyaya dzemadhirama, asi handina kuda kuti nditaurire vaMungoshi kuti ndinozvigona izvi, and kuchikoro ndaizviita, handinamboda kudaro zvangu, ndakangovati nditirayei, nokuti ndakati zvinoku kana mastandards avo ari pamusoro, kana vakazondiwana ndisingakwanisi. Ipapo makaita zvinhu zvatinoita seupenyu hwedu hwetsika dzedu nemagariro, tiri vanhu vasingaridze ngoma yavo kuti ini izvozvo ndiri shasha izvozvo. Kazhinji tinozvitarisira kuvanhu pada vechidiki vasati vakunyatsonzwisa upenyu, nokuti mabasa ndo atinokurudzira, kwete nokuti muromo unoyambuka rwizi rwakazara kawo, kunyangirwa tingati ruri kuita mafashamo, muromo unoyambuka. Saka makaita zvakatinakidza, maigonesesa, nekuti munoziva kuti kudika zvandaida pamuri kana kuti vazhinji vanengadai ndakamirira, maiti kana kuri kuchema maichema chaizvo, kwete zvekuti muri kuona kuti munhu ari kutoita misodzi yekuswinyira kana kuti azoisa vhiksi kuti acheme, maichema chaizvo. Kana kuri kuseka maiseka, kana kuri kupopota. Izvozvo kupinda muhunhu hwakadaro zviri nyori here maMungoshi, kuti kana panzi panapa tiri parufu mobva matopinda parufu makuchema, kana panzi panapa tiri kupopota mobva matopopota kunge kune hondo? Ndinofunga kuti matoda taura mati munopinda, handiti mati munopinda parufu mobva matopinda parufu. Handidi mbokunyeperai maichisamba, ndinopinda parufu, ndo zvinoitika pandiri. Ndinopinda parufu, ndatova parufu. Kana paine zvinenge pandiri zvinenge zviri zvinhu zviri kutodii, zviri kutoitika, kwete kuti ndiri kuita mutambo, asi kutoti ndinenge ndichitova mazviri. Tizvozvo mashoko makukutu chaiwo amuri kutaura. Mungati kudiniko kuvanhu vari kunze uku, pada vari kukoneswa nehama neshamwari, kuda vari kuti ina handizozvigona mukandisa panoda kuitwa zvakati zvakati, nekuti imimi ndikabwereka kachirungu tingati makanga muri all rounder, kana kuti imimi nanhasi muchiri kuita izvozvo, nokuti kwese kwese pese pandakakuonai makanga muchigona. Kugona kusiri kugona chete, mairaudza. Tinotenda zvikurusa nerumbidzo yakadaro. Tinotenda zvikuru. Ndingati zvamundambotaura zviya kuti zvinozvarwa zvirimo, ndine macharacters 2 andakambosangana nawo, andaipiwa zera rachona rakasiya. Randataura paya pana inongova njake njake, ndandatova mukadzi mukuru, ndandatozvara vana, ndanga ndine vana ipapo, ndanga ndine vana 3 pandakaita njake njake. Saka ndandatova mukadzi mukuru, ndanda kutoziva kuti vana ndinovaita sei, ndinovadini. But ndine mamwe characters andakaplaya, ndapuhwa age yekuti ndofanira kufamba ndichitodai muri mbuya, ndiri mbuya. Akambonita sekunditi netsei, asi ndingatoti one ranga riri ndandaridaidzwa kundorita ku-UK, iri a short film yandadaidzwa kundoita
but yakatoita mukurumbira. Ndichitonzi hamusi kunyatsosheka ruoko rwenyu muchinhonga chinhu patebho mukabhoti, nokuti ndaifanira kutaridza kuti maane netemwa. Asi zvakangoitika. Ifilmu iyoro rainzi Rwendo. It was a short film which was done by Farai Sevenzo. He was the one who did that film. Saka akanga aona pana Neria. Angaona pana Neria iri kumberi zvayo. Sekutaura kwandaita kuti aka Neria ndozita ravanodira ndizvozvo chaizvo. Saka akabva angofarira izvozvo mukomana uyu aiva ku-UK. Ndokubva aita kuti ndikwanise kuendako ndokunoita firimu iroro rikafarirwa rikaita maawards akawanda. Kungoti harina kunyatsa kuitwa muno murakaitwa paZBC nguva yacho iyoyo, it's long time ago. Zvino kareko chainetsa ndechekuti vanhu vazhinji vanga vasati vane materevhizheni. Yanga iri nguva iya yekuti raini rese rinouya kuzoona terevhizheni. Asi kakunzwana naikako nekakudanana kaita vanhu veZimbabwe toda kukakurudzira kuti ndiko kuziya kwakaita vanhu vazhinji. Munhu umwe chete aive neterevhizheni aitoziva kuti ndeye nharaunda. Munhu umwe chete aive neredhiyo aiziva kuti ndeye nharaunda. Mweya iwowo ukadzoka, tinoita maZimbabweans ari nani chose. Imimi hamuna kuita muno chete, makaita zvinhu ikoko kumhiri kwemakungwa, mukaita muSouth Africa, mukaita muZimbabwe, mukade kazhinji. Tinoona kana vanhu vachinge vaita mukurumbira wakadaro wekuti tikatora chirungu tu international, maita uko havazobatiki, havazotsika pasi nemakumbo. Imi chii chakaramba makatsika pasi nemakumbo? Makangoramba muri mai Mungoshi, makangoramba muri mai vevana, makangoramba muri mai vemuZimbabwe. Kunyange maita mukurumbira panguva yevamwe vazhinji vanga vasina mukurumbira. Sei chii chakakumharisai? Pane rimwe remafirimu randakaita rakasvika pakuti ndiwane macalls aibva pane imwe call yakabva kuningikiri kuda vamwe vanhu vakanga vangoziva internally kuti pane firimu rakadai raitwa, uye pane imwe murungu akanga ati ndoda kuita agent wenyu ndikutengesei kunze uko. Ndakafonerwa kuti tatichikuda kuAmerica. After that film iroro ndakariita ndatozvara mwana wangu wekupedzesera. Ndichitarisa vana twanga turi tudoko. Ndokubva ndati aiwa, ndakapuwa mukana wekuti ndichuze, asi ndakachuza vana vangu. Ndichibva ndarasikirwa nemukana iwoyo. I don't know kuti waindondisvitsa kupi. Pamwe ndaizopedzisira ndisisiri munhu handizivi, handingagone kuziva kuti chii chaizoitika hacho kumberi, asi ndakangochuza kuti let me look after my children kusvika vasvika pazera rinobvira, nokuti ndaiva nekuzeza kuti ukasiya vana vari vana vadiki dzimwe dzenguva havachozomboiti vana. Ndizvo makaita sarudzo inoshamisa isingaitwi nevanhu vakawanda. Apa tikataura chokwadi tinoti makasiya mari mukatarisa vana. Vana ipfuma yatinopiwa naMwari. Vana vanoda kutaura, noti kana waita mubereki waunza mwana panyika unofanira kumutarira. Tine mhuri dzedu vamwe vari muno muZimbabwe vazhinji vakafuratira kuti ndakumbonotsvaga zvakuita, hatisi kuti zvakashata, asi tinoda kuti kwamuri ikoko nendangariro idzodzo ngadzinge dziri kuuya kupa vana. Chimwe chandoda kusimbaradzai mai Mungoshi, musamboramba muchifunga kuti pamwe ndingadai ndakaita big celebrity, kana kuti pamwe ndingadai zvino ndine mari yakadai. Zvinongodiwa naMwari, ndizvo zvinoitika chete. Saka sarudzo iyoyo ndo yamakaiwoneswa naMwari wenyu. Saka gutsikanai kuti ikoko kudaidzwa, kune vamwe vanongodaidzwa chete zvoperera pakudaidzwa, kune vamwe vanonoita, kune vamwe zvakasiyana. Saka imimi penyu pekudaidzwa ndo papari penyu chete. Chimweni chechimwe chinhu futi chandingangokutaurirai mai Chisamba,
my marriage was an unique marriage. Nokudawo kuti ndanga ndakatorwa nemunyori. Vanyori vashoma, vamwe havatozoiti zvekuita zvemhuri. Murume wangu aiva nevamwe vaaitamba navo vatatu. Vaiva vachitamba vari vatatu. Asi inini marriage yangu ndo yakasurviva. Pane vamwe vavo vaitamba navo. Hamusi kuona makomborero acho here? Why? Zvimwe zvandakaita kuti ndizochuza vana nokuti kune vamwe vanogona kuti vaine marriage yavo yakamira saizvozvo. Munogona kutaurirana murume nemukadzi moti aiwa go for it. Ndichimbosara ndichitarisa zvevana. But because of the nature yemurume wandakanga ndakaroorwa naye, aiti kana akanga apinda mumabhuku azvatachabvira zvakutaura zvamakutaura kuti ndinobva ndapinda, iye aibva apinda. Saka kupinda kwake ndakaona kuti haaaizombogona kuti agoti apinda otarisa vana. Saka kwandiri waitova ndiye wainga ari first born yangu, ari murume wangu. Saka ndaitoona senge ndiye first born anoda kunyatsodii kutariswa. Saka ndakaona sekuti then ndinenge ndaruza family. Ndizvozvo makaita zvakanaka nekuti family, mhuri ndiwo musimboti weupenyu. Izvozvo zvekuti munhu anobva apinda mazviri ndinozviona kana mumabasa umu. Kana vachinge vari paidzo dzinonzi kompyuta idzi vakaisa zvinenge zvipoto zvomunzeve izvi, unodaidza ukaneti munhu wakamutarisa kudai kuti hewo kana pano ndinazvo. Asaka makaita sarudzo yakanaka. Zvinochifunga yekuti wasira munhu mwana akadaro, baba vanoshanda pakompyuta ipapo, pekuti kana varipo chasara kupinda mukati muskrini vatorimo. Asi basa rakanaka vanenge vachitoita basa. Tinorikurudzira, asi kana tiine vana ngativatarisei. Saka makawana ma-awards amakaverenga here kana kuti aingouya musingaverengi? What do you mean? Ndiri kuverenga zvavo ma-awards amakapiwa kuti maita chakati mubayiro uyu, maita chakati mubayiro uyu. Ndingati basa rangu rese rine award. Mabasa angu ese andakaita ane ma-awards awo. Handisi kuzwa kuti ma-awards andinawo mangani. Angu handina kumboverenga kuti 1 2 3 4. Aiwa, muchaverenga zvenyu mukaona zvii munhu asingazivi kuti 1 2 3 akawanda. Nokuti kana turi tushoma unongogara waona kuti haimwe chete izvo zviviri izvo. Aiwa, aripo kune vamwe vaakungotonakidzwa nekungozodana kuti ndizvozvo kukupaiwo award. Zvimwe zvakunge zvokuita mari mai Mungoshi. Zvimwe zvaunge zvokuita mari zvokuti unenge wadaidzwa kuti aiwa tiri kukupai award asi takupai tebhuri yekuti muzaze vanhu imimi mobvisa mari yakati. Izvo hachizita sekuvanhu vari kupemberera vanhu kaizvo. Kana tapemberera vanhu ngativapembererei. Ndinogara kubvunza mubvunzo muviri ndiri kuona kuti chiringazuva chedu chakukwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndoziva kuti imi muri musikana wakare, ini ndiri musikana wekare. Ikoko kuma50 achatanga ikoko ndokwatakazvarwa ikoko. Asi inyasha handitika. Nyaya yesocial media munoiona sei mukati memhuri dzedu? Nekuti ini ndinoitora sebanga semunondo unocheka kuviri. Inini amai nenyaya yebasa rangu ndakatovhara kuti zvamunoona ndiri panapa ndina hangu Facebook, ndine WhatsApp. KuFacebook kuvana ndo vandakati chiitai zvekufacebook chero zviri under me, nokuda kwekuti ndakaona kuti kana ndichinyora zvinhu ndinonyora ndovapa. Asi pane pamwe pandakanga ndambovhura Facebook, musi wokutanga wandakavhura ndakaona kuti vanhu vakawandisa vachida kudi kunonzi kukumbira, inonzi chii munoiti chii kana uchita follow, kufolowa, kulaika pamwe kana kurequesta, ndizvo kurequesta. Ndikaona vari kurequesta vakawanda, ndobva ndangoivhara nokuona kuti izvi hazvisisiri zvangu izvi, handizvikwanisi. Ndizvozvo chaizvo. Asi kusocial media zvamataura zvechokwadi kuti kunocheka mativi maviri, rimwe dii kwaro, rimwe dii risiri kwaro. Ndo zvandinoona
zvinotoda kuti ufemerwe naMwari kuti ndofolowa zvipi, otherwise unorasika. Kurasika chaiko nokuti mataura izwi rinopeta zvese kuti kurasika. Nekuti hongu masaisai yakanaka, asi tiri kuona hama neshamwari dziri kurasika ipapo. Nekuti kuzviyanika, kuzvifumura, kuzvituka, kutuka vamwe kuita sei. Munoziva vadiwa vatariri nevatereri, masaisai haakanganwe. Pane zuva, pane gore ratichazoera. Handiti muri kuona ndakagara panapa neshamwari yangu, takambetiri zvisikana zvaitomhanya zvichigiya, asi iye zvinoti ana gogo. Dzimwe nguva hazvizonyatsokubatai zvakanaka mavana mai, dzimwe nguva hazvizokubatai zvakanaka mave ana gogo, dzimwe nguva kana mabasa chaizvo, asi sinongoti hero jira, kufuka kana kuwaridza. Chekupedzesera chandinoda kuziva, nyaya yemadrugs tinoziva kuti yapoteredza nyika yese. Imi kunyika yekwedu totiiko mai Mungoshi nenyaya yemadrugs, kuita vana vanostika? Dzimwe nguva mai Chisamba, tinosvika pakupererwa kuti saka zvinotoita sei, towanikwa taakungoti Mwari ndimi munogona kutipa nzira, nokuti zvechokwadi tinogona kuita sei. Nedzimwe dzenguva izvozvi mazuva anawo ndiri kuverenga Old Testament, ndichiona kuti Mwari vanototaura vega kuti ndinogona kuisa munondo inini ndemene. Nedzimwe dzenguva panenge paine ifeizi iriko yavhiringidzwa, tidzidze chiko, tinofanira kudzidza chiko, tofanira kutaura naMwari tichiti chiko, nokuti hatisi kuziva kuti kana tichiedza vanoparidza, nokuti chereko kuvaparidzi kwachona sometimes tinotorasika zvakare, zvinhu zvacho zvakawandisa. Ipapa matoparidza mai Mungoshi zvamataura kuti dzimwe nguva Mwari vanoti ndinoisa ini ndemene. Noti dzimwe nguva tinofunga kuti vanhu vakamboudzirwa zvakatai, Mwari vatsamwa, Mwari vakaunza chirwere chakati, Mwari vatsamwa. Pada pane zvatatsamwisa Mwari. Tozvi kutaurwa panapa nemutauri wedu kuti hatingadaro tatsamwisa Mwari here. Saka Mwari ngavatipe nzira. Mai Mungoshi, ndinoda kukukurukudzai shamwari yangu. Muri kuita basa rakanaka. Masara makamira nemhuri zvakanaka. Muri chirikadzi kwayo. Muri kuita mabasa akanaka. Mwari vakuropafadzei, Mwari vakutungamirirei. Ndinoziva kuti kuri vamwe vangade kuzodzidziswa nemi. Ndinokutendai. Ndinoda kukutendai mai Chisamba, nokuti handina kumbobvera ndakafunga kuti ndichasvika panapa ndigotaura basa renyu rino iri. Aiwa, ndinokutendai zvikuru nokuti programu yenyu ndoifarira. Ndoseka dzimwe nguva misodzi kubuda kudai ndichiiteerera. Ndinokutendai pachedu. Ndinokutendai. Vadiwa vatariri, tanga tichitaura namai Jesese Mungoshi, mudzimai akaita zvinogara zvakadaro mukati menyika yedu. Munogona kuzvitsvaga, munogona kutiridzira, munogona kutaura navo. Munongoziva kuti kana toita zvinoendeka, zvikuru sei tiri maisamba show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya, asi hatigone kupeta tisina kutenda vakotsveri vedu vatipa masaisai ekuti tigone kutaura nepasi rose nedande mutande zvaendeka. Maisamba show is powered by dande mutande. Chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Tinwenyu Dr. Rebecca Chisamba. Ngatisanganei musvikamu zvinotevera.